Me not following the thing. Kizly, Adman, listen. Pakuvara takarata zitangi then party time mafaro ndino session sitara famba raita mukurumbira one zimbiza one viraga tarumbira manyane mukombe tone zikuvura hombe pakutenga maimboti tirirombe asi nhasi zitatora mukombe asi Kizly manyane mukombe asi tone zikuvura hombe pakutenga maimboti tirirombe asi nhasi zitatora mukombe Sam is a everybody vanoda kufara uye mune zviganti vanofarisa tinovaruwa nemugoti ende vamagoma this time nerimoti ndisingatipewe wawa ndoshamwari dzemubhawa which time ngapika muchawa kubata nguva katipakirawa Kizly manyane mukombe tone zikuvhura hombe pakutenga maimboti tirirombe asi nhasi zitatora mukombe asi Kizly manyane mukombe asi tone zikuvhura hombe pakutenga maimboti tirirombe asi nhasi zitatora mukombe kudhakwa ndikuziyo uri vangu vechidhaka vapo nevenyini handina daka chandoziva tete kuti ndondisvaka pakuda chiphepe simbondiwainirani pamafaro ndagara ndavatomora neti sechigundo kundikurungira vachasara vachinzwa izimu maungira manyane mukombe tode zikuvhura hombe pakutenga maimboti tiri